Ini ndini Killen Butu ndakashanda kuZBC kwemakore anodarika 35 to 36. Nhasi unoyu ndiri kuda kuti nditsvage kuita project dzandingaita, nekuti kubva kwandakaita iko zvino ndiri kuwana pension yandiri kuwana $50 inova yekunasa. Saka kuti ndiite project ne$50 hazvigoni, asi ndiri munhu ane chido uye ndinokwanisa kuti dei ndiine mari ndinogona kuita project inogona kundiraramisa. Saka ndinoda kuti ndikumbire zvikuru, ndakatarisana neavo vanombobatsirawo, ndichikumbira ndakatarisana navachivhayo vandiona kuti vanombobatsira vanhu kuti vange vachikwanisawo kuwana maprojects avanogona kuita, iri project yekuti inozobatsira ini nemhuri ichibatsira zvakare iri nyika. Saka kana vachivhayo vachizvinzwa, ndachikumbirawo kuti sekubatsira kwavanomboitawo vamwe, ngavandibatsirewo nemari iyi inogona iyo kusvika kana kuti 5,000 kana kuti kwakadaro ikoko. Kana vachikwanisa kupfuuridza ipapo zvinenge zvakangonaka, nekuti project ndinoda kuti ndiite inozokwanisa kundibatsira. Asi yekutanga yandiri kufunga inini nemwoyo wangu iproject yehuku, uye ndinoda kuti nditange kuita zvekuti ndinoziva kuti ndikatanga project iyoyo inogona kundiendesera mberi, pane kuti ndirambe ndichirarama ne$50 pamwedzi. Zvinondinetsa, asi ndiri munhu akashanda kwemakore akawanda. Ndaitarisira kuti dai ndaive ndichiwanawo kamari kakati kuti zvinondibatsira, uyezve dai ndaigona kuti ndiite project zvingandibatsira. Hani ndinotenda, ndinotarisira kuti vachivhacho muchandibatsirawo kana manzwawo mashoko andiri kukumbira kwamuri.